mama mazwe akauya kwamuri zviri kuita hakuna pakasi pako akambozesa zvazviri nani hakuna baba notoda kutoti ukada kutanga kurara naye paipai inotomira asi kuzoti uzoda kurara naye akangoda kuisa zvobva zvatovhara anoibva yatorara pane nyaya yependi kuti tikwanise kuti titaure tichitonge tinyepa but dai kuchinziwo ndifamba pamweya kamuchinzi muchinipawo kana munhu andichakwanisa kufamba naye ari munhu unoona kuti handisi kuona asi nyaya yandipaikatangira panyaya pane pendi riripo randakasiya hembe dzangu dzemukati dzakashandwa ndakatofamba ndikazvinzwa pakashandiswa rudzi rwekii nemunamato vashandika zvese zvakaitwa ndikuzviziva nemunhu akazviita ese ndakamupiwa saka nyaya yekuti awana chifu yekunzi kana murumba menyu pane zviri kufamba here bota riri kudyiwa here bota hanzi bota mumba pamusoro weda inini takagadziriswa munomu nofunga nemurandarume wangu makati titende unogara zvakanaka kumba but zvadaro kuenda kwatakaita kumba handisi kuona chiri kuchinja pamurandarume wangu ndofunga kuna amaiguru wangu wangu handina problem yako takatombocommunicata mazuva ekutanga 2-3 days ndatona mumwe wangu zvinhu zvakutoita se zvakutochinja kana ndikamutiwo mumba handina chikafu anondudza kuti handina mwana newe ndikada kurarawo nayewo hapana chiri kubuda mumwe wangu hapana chiri kufamba pabonde haasi kuda hazvisi kutoita zvadaro ndobva akaita dzinenge 2 weeks ndobva abuda bva anoshandira kwakidzi aenda kwakidzi ndakutofona ndikuti kunoko handina kana chikafu handina kana chii but mumwe wangu akandibloka ndabva ndaramba ndichifonawo neprivate ndichiti pamwe wangu achaita sachadairi ndobva asenda mameseji zvikanzi chii chiri kunetsa ikoko kune mwana here arwara ini ndatoita move on ndakutoita nezvekushandira kwakidzi chichi ndobva zvandinetsa zvadaro saka ndauya nagogo wangu ngauyagara murume wamuti ane zvake ndo makaita ndiri panzi iwoya nani madzimai ambuya weya tichite nyaya inopera pane dzimwe nyaya dzingadoswedera alright amai ikatinzi kuna baba nditi baba mukadzi muchikumuda handisikatopedza dare mangu amuchamuda mukadzi andichana amuchamuda okay nekuti handingarambi maiguru nekuda kwake taurisai handingaramba maiguru nekuda kwake handingasiye munda uchidyiwa nembwa kana kudyiwa nemombe munda uchidyiwa nemombe kana nemakudo nenyaya yekuti pane zvandakadya zvandakaita sekusvika samera mvura yakasana zvikasamera handingasiye munda uchidyiwa nemakudo kana nemombe ndichitemba kuti handingasirambi mukadzi wandine vana naye wandane vana naye ndichivimbisa kuti ndichazvira zvakutaura zvisizvi zvimadivikira hazvina basa rese wabvunzwa namambo yokuti uchinoda mukadzi wako here ingongotisiabuda finish mukadzi andichana maiguru sunga here mugara sebera kucham amai mazinzwa yaiwa ndinogamuchira handina magariro achinge tichita mambo handingasina ndibadzi aiwa mubvunzo rikubvunzwa namamba zvanzi wakarorero kuti handina saka vari kubvunza kuti kana uchiramba munhu hausina kuroora uri kureva kuti vii tinoenda kutodzoka kwamunhu anonzounanikwa iwewe ndiwo munhu uda kuramba munhu agona ngatidzinyaya ipashere mukadzi wako mpeshereni zvimakudo zvongakutana kuti wakutana nenyaya taura zvishanu zvibatika atibvisa shere murambe mukadzi handina shere padhula bari tsaga akashamwa kana dhora kana dhora zinayo ayo
akangomotaura kuti amabhoda murambei 1 2 3 4 uchitaura vanhu pamusoro da rindirame ndifambidzana naCatherine chaire handichakwanisa pane zvandiri kusangana nazvo. mpe mhosva dzake tikuda kuti vamwe vachazopinda paari vazive kuti uyu munhu ane mhosva dzake. Chekutanga anondiramba meguru, chechipiri ndikauya kumba kwake ndichida zvekurara naye ndikaenda kuna maiguru hapana chinofamba zvese zvokunyepa zvekuti kwanzi kuna maiguru kwandiri ari kunyepa amaiguru waro iwe rekati kubuditsire nyaya yako pachena ungatiusina nguva tambira shereni ipayambuya amaiguru uyu akaenda mumba kwauyu apa achinoitika akaya kumba kwenyu zvoitika akweza asikuita kwese kwese asikuita iyo nemvana tarisa kuno kwese asikuita ndakasvika ndikasangana naye kumba kwake akaita ndadzokera kumba kuna maiguru akuna chakaitika. kumba wakadzokera kwaari? Mandakadzokera kwaari ndakatosvika nini ndikataura naye akaramba kazi anga zvakaita zvazvitoita ndikangosvika kuna maiguru hapana chinoitika. Naichamari ani ndo pane nyaya yependi ye ndokuti nyaya pane pendi ndo pane nyaya yependi kuti tikwanise kuti titaure tichitonge tinyepa but dai kuchinziwo mufamba pamweya kamuchinzi muchinipawo kana munhu andichakwanisa kufamba naye ari munhu unoona kuti handisi kuona. asi nyaya yandipaikatangira panyaya iyi pane pendi riripo randakasiya hembe dzangu dzemukati dzakashanda ndakatofamba ndikazvinzwa pakashandiswa rudzi rwekii nemunamati washandika zvese zvakaitwa ndikuzviziva nemunhu akazviita ese ndakamupiwa mukomana tinosunungura munhu patakanyungura kudhara kana ndanyungura kambokanyowani kana ndanyungura mama mazwe akauya kwamuri zviri kuita pakasi paakauya akambonzesa zvazviri nani hakuna baba notoda kutoti ukada kutanga kurara naye paipai inotomira asi kuzoti uzoda kurara naye akangoda kuisa zvobva zvatovhara anoibva yatorara zvobva zvatondotoswera kuti wochiisa kana uyu murume wemabvangu pamusoro uyu murume amaiguru wangu handidi kunyepa handina problem nawo asi baba ndovari wrong nekuda kwekuti murume kana ari kwangu inini handiti anenge achitoti tikaramba handiti akutoti handichamuendera kubhindira ikoko achazviona ikoko nekuda kwekuti baba anenge achiora ndichaendera amaiguru handi muri kuona saka na uyu imhesaniso inini nani naamaiguru nekuda kwekuti baba vanobva wataura kuti ndikuenda kubhindira ikoko ini kwandiri vakatondidza vakati amaiguru vakasunga vane pendi ravakasunga rakabayiwa netsono nekuda kwekuti havasi kuda kuti ndidanane newe saka na uyu murume uyo anoda kunyonganisa inini amaiguru tadze kuwirira ndo unhu hwake hwaana pedze zvakanaka torai shere renyu munosiya padheska sekretari chengetai mari maiguru emugara sebera kushama aiwa iwe sebera uku iwa udze dari zvikita maiguru kumba kwenyu sadza ririko kai mumusha kwamabva kusadza ririko mumusha kwaamai nababa kwamabva imimi kwamaberekwa sadza ririko sadza ririko hapana ari kufa nenzara zvinhu zvese zviri right handiti kwamaenda uko zvamaendera ndo zviri kushayika mumba handiti hapana chiri kuitika koimi hakuna pane zvinhu hamuna kuramba ende mofamba makadaro akaita nyaya iri kuti pamusoro patakambobva parasititei taurisai maiti ndikutori pakuchema ndakashayikirwa nemwana izvozvo mwana alright taurai pamusoro parasititei patakabva pano panzi ameguru vachakwanisa akasei enda munotaurira nanyaya dzinokumba meguru wana mombe yavo nekuti nyaya iyi anzi
Makati zvoni padamusondosa kukwanisa ati patirobvekani akazi unobatana zvawo asi kuna miguru kuti nekuti nyaya idzi dzakaitika hanzi patakabva panapa makataura kuti ava baba ngavaende kunoita zvakanaka nemudzimai wavo asi kuna amai guru kunodiwa mombe kukumbira ruregerero asi hapana chakaita sei anesaka asi takangosangana nemaproblem hanzi havana kuzondipa mombe yangu wakasangana neproblem tati maproblem vakasvika kwarwara vakazonga zvofumirinatei vakatapirwa vadziva kudaro mwana ndipakutanga kurwara kubva vasati aningirika mwana fatapura ndikumamaira kaadhito hospital mwana ari kuchipatara akabva azoshaya vanobva vatanga nechigunwe baba basa hanzi havasi kuenda hanzi kana kwakitsi kwacho kunzi kuri kuendwa havasi kuenda kutaurwa naamaini kwakitsi havasi kuenda saka nyaya yekutaurwa nachifu yekunzi kana murumba menyu pane zviri kufamba bota riri kudyiwa here bota hanzi bota mumba hamuna ndositaurwa naamai guru ndosaka vanzivo hamuna kurambana handitika kana vadzokera vakadai so zakushedzwa kunzi mufambe makadai mwese kusvika nyaya yeta gobhora nyaya yevanhu vanotarisa bonde stereki musanyanya kuda bonde tarisai tumiri vatanu ndo zvimwe zvinhu zvinoita sei maindi kana isiri free uchirwara zvinhu zvese hazita sei hazvishandi ngatirege kunyara nenyaya idzi nekuti ndo nyaya dzedu tinochekedza utano tochekedza vanhu saka tikazvisiya izvo zvinoshanda itembo imi vakadzi maiguru naamaini haisi nguva yekuti mumbotatsurana enda nemurume uyu tanga maenda kuchipatara first mabva kuchipatara moita sei kanoda kufamba tokupai mupurisa wedu pazvimwe zvinhu zvoda kutanga maenda kuchipatara wazvirwa shamani usamhanye kuti ndaroiwa hapana kana kii yamukutaura pamwedzi mwedzi nguva kii urwere ukapinda muhosha yakapinda zvinhu zvese hazvisumuke ndikutaura chokwadi saka musazvitonge zvinhu zvisina basa hanzi amai vada kutaura kuti mupurisa wacho kutanga mangwana mati aipurisa kuti mupurisa wacho kutanga mangwana kasi ndotanga wabatsamainini wacho varipo iyo maiguru wacho varipo mupurisa wacho akamira mari first protocol kuchipatara first hanzi naamai ndanchikumbira kuti izvino ndakafirwa nemwana mwana ndiri kuchema mwana wangu tiri kusangana nemaproblemu aya saka ndanga ndikumbira kuti nyangwe dai zvichimboita tambozorora ndimbozorodzwa pfungwa dzangu kusvika ndambozororawo tozofamba zvedu ndambopukuta musodzi vanhu vachiri kutibata maoko zvakanaka kasi ndati uyu ava ngava hanzi namba dzomupurisa ndinadzo kana ndazorora ndogona kufona kasi murume uyu ngaaende kuchipatara wazvizozotaura hanzi ndikuenda navo wanzwa imi ndazvinzwa mamba wangu pamusoro but baba vakuramba vachindirwisa ndofunga last time patakauya pane zvandakatora ndikati vakandipwanyira tv yangu ndatora amai chimboteererai ndatora shereni kuti musanongedzero kana maenda kumusha kunzi ava ndo vakandiita sei chokwadi ati achakudai kasi ndati zviende zvinhu zvaita sei zvagadzirika makachena muchiziva kuti inini ndirorwara enda ndirware uye aziva kuti kana pamwe upomerwa uripo but hausi wechivanhu upomerwa uri pamiri ani mukuzvirwisa toda kuti mufambe makachena ava vakumbira kuti ndoda kumbozorodzwa but hazvimise kuti mimi ende kuchipatara muri vairi hazvimise marizatsi enyu ndeyenyu handisuda kuaziya vanoda kuti muzive kuti mega mungoti amambo mamuri right iwo ndowanda kutokumbira kuti vandudzo ndogona kuona nauri bhozi nini ava ndavaexcusa kurambana asi kufoni kwangu ini vakatondibvira panguva iyi mari hanzi kwese hakuna kwazviri kuita saka ndiri kukumbira kuti fambete setiri vatatu muri vatatu kasi kuchipatara kamufanwa kuti muenda amai but inini ava vangokwanisa kuenda saka ndisingazivi kuti nomwe yenyu inenge iri firi zvariri kana mangwana basa remapurisa edu ndiro kusunga imimi nokugadzisa nyaya amai guru ndokuzorodzai hanzi mombozorodzwa endai hativazorodzai mudare munomati vazorodza nekuti vanhu vagare zvakanaka kasi vari zvino amai mombozorora zvenyu ava ngavacheneswa endai zvino munouya dare redu mukorini next dare rekomuswani 14 musarwe shamari kana waona usina apetite kunomba kwaamainini musaende ngoita zvemafoni
mambo akusi kuti inini saka ndombomire kufona kwabhosi wabvunzei varapa ndombomire kufona kwabhosi handinotenda kuti mambo pamusoro mambo ndakuti wange kurega kuti kufona kwangaita mambo nyaya yekuti magetsi zvako kuti kuna maiguru magetsi ndikada kudai so zvinoitika zvinenge zvezvokuti umanikidza but haisizvo zvandakaningira kuti azonzi tifambidzana kubva patakatanga mubvunzo wake azizo mubvunzo nachifu zvatawa nemudzimai wenyu kuti vambomira kukufonera here kauti wokufonera chete ndotobvisa ndikatosvika kumba ndobvisa anofona zvavo mufonawo toti mutange mimende kuchipatara muzofamba vati munoda kufamba muri vatatu andizozoita si muri vatatu kasi kuchipatara ndoti muende muri vairiwo next time we are told. Yes, there are some we are told.